Kwazivai muri yeZimbabwe ndadzokawo zvekare pano ndine nyaya yandauya ndakakubatira inyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kunzi ZANU-PF captured the opposition through Chabangu and has effectively maintained the country in election mode since 2017. Victoria Falls Ward 1 CCC Councillor Ephias Mambume has been recalled. Ndo pazvatosvika iko zvine ndo situation itoripo current situation nyaya ndambondiwe nayo ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Iko zvine kuna councillor arikolewa ndiyo nyaya iripo paground. Iko zvine councillor weku Victoria Falls. These people vari kuita kunge vakushanda nema emotions kana kuti nekutikita kuti like kuvengana like chi like kana kuti ma grudges kuti unenge vambotorana girlfriend or something voshandisa as a weapon kuti takukurikola. That's the current situation in Zimbabwe right now. But zvinhu izvi zviri kukosta ma citizens eZimbabwe at the end of the day because mari dziri kuzoshandiswa. Ukanzwa mari ino budget pakutaurwa mari inenge ichishandiswa kuma by elections wayo mari yacho inotovhundutsa zvekutoti unoona kutombofunga kana kutosvika pa the extent yekuti ko kana vakangotikana vakarikolana ikoko zvobva zvangoignoiwa zvosiiwa zvakadaro because dzimwe mari dzacho dzingadai dzakatoendesa nyika kumberi. Makanzwa kana mamwe ma millions pakatangira mari cause pepe ma millions aitaurwa nzi mari yese ikashandiswa kuti pazonge pachiranwa by election iroro. Nakadzinzwa mari dzakataurwa mese mimi imari dzekuti iko zvinezvi maternity leave maternity theaters ku zvipatara zvakaita sana Harare Hospital kungadai pakatogadzirwa mashino anoonekera. Imagine maternity theater inoita 37,000 USD kuivaka. It's only 37,000 kuivaka kuti itonzi yagadzirwa yabo. But now tikada kutarisa ikoko kunotori ne1 ndo inoshanda dzakavakwa makore Smith kudhara ma 1970 something. Zvinhu zvese izvozvo hazvisi kuti wabate kwekangonzi by election mari inobva yabuda faster yobva yamhanyira kuenda kunocover that by election inenge yangokonzerwa ne a certain individual kuti this guy will because ataona ngosisiri member yedu yeCCC. We understand kuti in the history of politics these guys vari kuita zvinhu zvirani hazvinzwisisike zvinhu zvavari kuita. Utunyatsotauza kuti what kind of politics is that? The funny thing is that Chabangu boy anga chibuda chitara kuti inini I am the party steering. I'm the steering of the party. Meaning ndiye anocontrola the party. And izvi zviri kuzosvika pakuzorwadza pakuti even vanhu vacho vanenge vekuti vanenge vari muma positions position yake yaari anokwanisa kutongobviswa at any given time. That is kana very serious nekuzviita izvo vanokwanisa kungozviita kuti iwe itatomumisa basa hatichadi kuti ange aramba chikontinue ari ipapo. But they are doing absolutely nothing about it. Hapana kana chinhu wani chiripo chiri kuitwa. Hapana zvingori zvakangodaro vari kungomusiya uchabakadzoka futi strike again as if ivo vanenge vachitomutya vanotanga vanomutya so kutomuvhunduka pachavo ivo oza kutotanga ndiye akatogadzira party yacho. At the end of the day ndokwakuenda nyaya yacho ndo zvinhu zvakutoitika iko zvinhu paground. Muri yeZimbabwe ndangoti dari kuone panapa pachannel penyu ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe so that mugara muchiziva panenge pane nyaya dzacho kuti kana makazonzwa vakuchirovana kumberi uko munozoziva kwa zvinenge zvakatangira. Inini ndinenge ndangodziza kuti ayo nini ndakagara ndakuudzai kudhara so that pamunozonzwa takutaura kuti nhasi vazodai munenge muchiziva kwainenge yakatangira nyaya yacho. Ndo nyaya ndangoti ndiwe nayo nhasi ndakakubatirai pachannel penyu kuzaziva kuti nyaya iyi muri kuiona sei.